Regaindu kukwazisi misi muzitara mambo Jesu, hallelujah. Tine musikana aripano abva all the way from Mashava au ya kugesa usiyama mayuge kumashingo Zimbabwe. Mairirano nedambu dziko rangara muneta kwenkwa yakareba since 2009 achirarama as a lesbian. We are in into lesbianism. Kureva kuti iye aidanana nevamwe vasikana, iye ari musikana. Dambudziko iri rakamunetsa kwenguva yakareba. Ndosaka akazoti atizire kuguest house yamama yuge kumasvingo. Regai tinzwe zvizere naye tudze zita rako uye kwaabva. It's okay. Ungatudza here kuti dambudziko iri re lesbianism rekudanana nevamwe vasikana iwe uri musikana rakatanga sei? Dambudziko rakatanga ndifunga 2009 ndakajoina group friends lesbian sex group. Zvadaro ndakabva taenda kunorara ndobva ndarota hope taenda kurwizi ndobva ndasvika makwabuda umwe munhukadzi ndobva ndatambidza hari yanga ine blood ndobva ndanwa that blood. Saka makusiri kwandakazomukawo ndakangomukawo ndanwawo nefeeling yevanhukadzi. It's okay. Saka kureva kuti dambudziko iri rakatanga mushure mekunge wajoina WhatsApp group iri. Then iwewe ndokubva wazomwiswa ropa. Pawakazomuka ndopa wakaona kuti wava nemafeelings ekuda vamwe vanhukadzi. Alright. Saka ungatiudza here kuti waishanda sei into lesbianism munhawi yekuva a lesbian. Zvii zvawaita? Chaitika ndechekuti ndanoaproacha musikana wandinenge nada kana andirambawo ndaibva ndaenda kumahostels ndasvika kumahostels kuya kuya ndongosvika ndogara pamubhedha totadza kutambudzikawo nenyaya yachona then paibva papiyawo vanhukadzi then ndotaura nyaya uvo ndipa mainstructions ekuti musikana ndinotaura sei nemusikana wachona then kana tandobva ipapo ndikamudzokera musikana waya anobva anosvika kudunipima. Alright, saka ungatiudza here wataura zvekuti kune vanhukadzi vaiapiya. Vanhukadzi vanga vakaita sei uye vaibva kupi? Vanhukadzi vanga vari vachena varungu. Vaibva kuItaly. It's okay. Vanga vari chii chako? Ndo vakuru venyu here kana? Ndo vaiva vakuru vangu. It's okay. Saka iwewe uri into lesbianism, ibasa ripi wai, chii chawaiita like vanhu avava waivafadza sei? Chaitika ndechekuti pandorara nemusikana ivo chavaita mafluids paanoprodusa munhukadzi. Saka mafluids ivavo ndo avaitora because vaiita marichos avaita mafluids ivo. Alright, saka zvii zvaiitika kana uchinge wakarara nemunhukadzi? Chaitika ndechekuti ndakarara nemunhukadzi vaingoapiya then vanenge vaine chibhavo chavo votsveta chibhavo vatesita sex paipaya then mafluids aipinda muthat bhavo. Alright, saka iwewe uchivapa vachikushandisa kuti uva supply kana kuti uvape mafluids evasikana vachimashandisa for ritual, mabenefits api awaiwana? Vaikupa here mari and so forth? Chaitika ndechekuti kana musikana achitawo something pakwandiri kana ndisina mari ndaikwanisa kunda hostel ndonongosvika pandosvika kuhostel kuya kudanongo atona problem ya then ndotaura kuti voapiya vaapiya ndotaura kuti ndikudawo mari yaa yekuti musikana wangakwanisi kudii farawo ndiripa mari ndaingokarika ndadovane nemari yandaitii nayo then kana ndoba time zvandakatanga kuita zvekusvita foja unekudi nekuna wadoro saka ndaitika ndasvita foja kana wadoro ndaita noisi navanhu then iyo ndobva ndadi ndandaita noisi ndaisungwa ivo yavo apiya kwandee ndiri vane ndakasungirwa ndiri vondiudza kuti youa free pasina time ndendatoreviswa. Alright, saka unoreva kuti iwewe mari yengo apiya from nowhere ichitozara mupocket mako? Yes, yengo apiya from nowhere. Alright, saka chimbotiudza kuti nderipi figa remari yakakura yakamboapiya mupocket mako mushure mekunge vaiisa vasikana? 500 years ndo mari yandaiwana. 500 years uchipuwa nevarungu vacho? Yeah. Varungu avo vanganzi vanani uye vaibva kupi?
mukuru wacho ainzi Gertrude aibva kuItaly. Alright. Saka iwewe urutaura kuti waigona kuvaona. Kana wavaona ndeapi masainzi amaitana maimhorosana here maiagana chichaitika? Chaitika nechiti kana vaapia ivo vaingosvika vondidai so. They didn't do respond all day so. Vaikudii? Dzokorodza? Vaidai so. Then ndo respond all day so. Saka kureva kuti ndosaini yawaiitana navo. Exactly. Muchikwazisana kana vachinge vasvika. It's okay. Saka ungatiudza here kuti as a lesbianism uchishanda uchivashandira vanhu avava uchivasupplya mafluids evasikana ungatiudza here kuti wakarara nevanopfuura vangani? Vasikana vakarara navo 110 plus. Vanotopfuura kana 10. Pazuva waigona kurara nevanhu vangani? Pazuva ndaikwanisa maximum inge iri 7. Kuroti pazuva waigona kurara nevanhu 7? Every day. Every day. Uchi supply ama fluids kwa vari. Yes. Every day. Okay. Alright. Saka iwewe wauya ku guest house ya mama yuge kumashingo Zimbabwe kuti uzo wana dzikinuro ya mari. Ndei zvipi zvaungada kungopa advice kune vanhu vari kukunzwa right now? Advice andingagopa ndeyekuti please hatiregei kujoina magroups atechangoona upa muwhatsapp. Ndiwo anokonzera kuti mozopindawo masituations atachingorara matiri. It's okay, mwari kudenga akuitire zvakanaka. Tinotenda kuti uchawana dzikinuro kuguest house ya mama yuke muzuva ranhasi. Amen.